Ini ndiri single mother, ndine makore 25 ekuberekwa. Baba naamai vakashayika. Takaberekwa tiri 3 girls. Pau3 hwedu hapana chiri kufamba. Munin'ina wangu ndiye ari mumba asi anorohwa zuva nezuva. Iniwo ndaive ndakaroorwa ndikauya kuno kuJoni. Ndauya ndakaenda kunoshandirwa ndikanzi ndaona maita nhumbu yemwana mukomana asi ndaona mazosiyiwa nababa vemwana voroora mumwe mukadzi. Mwana mugochengeta mega. Zvadaro ndakatenga mabhra ndichangobva kumusha. Ndobva ndamapfeka ndikazomarega ndatenga mamwe. Ndakabva ndaenda kumasowe ndikanonzi muudze murume wenyu arege zvaanoita. Asi ine hapana zvandaifungira. Ndakasvika ndakavaudza vakati hanzi ndirege zvandinoita zvei. Ndikati handizivi, ndangonzi ndikuudzei kudaro. Ndobva kwaedza. Mangwana vaenda kubasa ndikasara ndichirongedza. Ndikasangana nemabhra angu aye. Ndakanganwa ndikati muno makarara munhukadzi. Akatosiya mabhra ake muno. Muprofita uye anoona. Ndikauya ndikavabvunza. Vakati hamuna kumborara munhukadzi muno. Ndakarara nevazaya ndikapopota, vakandirova, vakanditema nebhotoro ndikafenda, ndikanosonwa kuchipatara. Zvadaro takaunganidza mari yekuvaka, ndikasimudza, ndikanovaka 3 rooms nevheranda. Mudhuri wamira ndaakuda kurufa, zvikanzi handichakuda haunditeereri. Ndobva vachinja malaini. Kubva ipapo chero ndikawana basa handipedze mwedzi ndiripo, ndikatopedza mwedzi handibhadharwi. Pane veukama vekuti ndikangorota kana ndanga ndiri pabasa rinobva rapera, apa kupomedzerwa mhosva dzandisina kana kupara. Kana kune vanokwanisa kundibatsirawo vedu weye, ndokumbirawo rubatsiro. Ndatambura ini. Chero ndikashanda zvemwedzi 3 ndiwane mari yekudzokera kumusha, nekuti zvasunga chaizvo vehama. Ndibatsirewo vedu weye.